Zvakaitirwa naChivhayo. Vaitambasa naChivhayo. Thank you so much. Makorokoto, Mr. MaVery. Aiwa tese. Maskitsi enyu ari kunakidza nyika yese. Saka sei Wicknell vaona zvakakodzera kuti muwane a gift of Aqua. Iyi apa. Maki enyu aya. Agreement of sale. Registration book. Aiwa. Mudziyo uri pano, aiwa. Tinotenda zvakanyanyisa kutenda okuru kwatiri kuita. Aiwa, mazobasa eWicknell. Aiwa. Matigonera. Aiwa, manikana ndoseri kusheka because zvatikawo kweduwo. Tinotenda nokutarira zvipo zvedu nokutarira kugona kweteta maskitsi. Zvinhu zvatakuona muSecond Republic. Saka zvetinozwa kuti Second Republic ine uchi takutoona uchi hwacho. Ndo uchi. Saka hatizokangani kutenda president venyika Dr. Emerson Mnangagwa. Saka tinovatenda zvikuru sei neSecond Republic kuti ndo zvibereko zvacho naizvo. Uchi hwacho ndihwo hwatautwa. Iri baba. Aiwa totenda padzova chivaka. Hatina kuvata parwa zvashoko. Tichifara. Tichifara. Ndatenda zvikuru. Ndatenda. Kutenda. Kutotenda.